sure I'm laid to rest. The day where them take me fish frying. Guide I and I 579. That is the bottom line. Taka tichi kambaira isutai nanaira pesetai vavarira kuti tiende kumberi nano nenando kweto kuramba takamira isutai dikitira tene tino shingirira nanasi tichirimo munzira ndoita mufambiro webonga ndoita mufambiro webonga kufamba ndakaringa nzira kuita kunge pane chandichanonga ndoita mufambiro webonga ndoita mufambiro webonga kufamba ndakavhura ziso kuita kunge pane chandichanonga kuita kunge shumba ine nomba ini ndinofamba ndichitarisa chawira mugomba nekuti ndini ndinotyisa musango saka hapana chandinotya vanoda kuzotarisira kuzofa kwangu vauze kuti masvika papi sofa makwara nehosha makangamwa kuti ndine ziso rekugotsi vhombo richitarisa matsotsi ndoziziva kuti vakateerya munyangi vada kuti ndisangane nenjodzi kutema kwemisodzi yehondongirosi vamwe vanofara because vanototi inini ndiri ngozi yavakatadza kuripa vanoti saka ndati ndeve poshi vachatamba ndochi uchamaona vakavhura ziso ravo kunge tochi achichavakisa pabresenugeyena kuita vekopisa mgochigochi velokiloki ndoita mufambiro webonga ndoita mufambiro webonga kufamba ndakaringa nzira kuita kunge pane chandichanonga ndoita mufambiro webonga ndoita mufambiro webonga kufamba ndakavhura ziso kuita kunge pane chandichanonga kana tichivhura rimwe gap unotovaona vachifamba kamwe kastep kavo wodzwa vachititi ndepi ziva kuti greetings kana smiley yavo ndechefeki ava vanhu varida kubudiswa pamepi uchaiwa ndezvipi vanhu vekuti pakati pangu navo hapana giripi ava takatanga tichikambaira isu tai nanaira pese tai vavarira kuti tiende kumberi nano nenando kweto kuramba takamira isu tai dikitira tene tinoshingirira nanasi tichirimo munzira ndoita mufambiro webonga ndoita mufambiro webonga kufamba ndakaringa nzira kuita kunge pane chandichanonga ndoita